Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom-printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Remember Simbarashe? You were Mukodza blessing. Changamere never pay you. May I dare good teacher around the Fumaya home of Ben Natumu to near US 1,500. Any more Zabos from Maria Daraj was only Ferember Simbarashe. Tarakuna Mukodza blessing. Right, I arrive here. Mukadzi wake. Anta ziyako kwa. Oya imukadzi. Kare pagada. Ndine Mhuri yandataya ndinayo. NeMukadzi.
$25 Maybe chaunga ende kuenda ku review kundoti mupo review but kana asina rudo anongoenda aine fake pay slip anongodotora kuti handikwanisi inongoramba iri pa 25 saka tora kumudzidzisa pamusoro perudo nekuti kuenda kuma major court warume wazhinji tinozviziya tinohwandisa ma income edu unongoruti uri kufikisa mwana. Mangwani kana azokura manje achinu waakuenda manje iwe waakundodii kundozemberana nemwana uyo which is very bad. Ida mwana wako ari mwana muduku uchimuchengetawo uchimutengera mishonga uchidi handiti tinongotaura apo rudo kati chipindei munyaya wanoda fuma yavo fuma yamunoda chii chitaurai fuma yamunoda imi iwe Simba Rashi. Yapana pati mumbe natumbuzi natune VS 1500. 3 mumbe 3 mbuzi ne 1500. Sorry. My mana, my mom.
mukuru anogona kuzvibvumira kana kuzviramira. Saka iwo wakabvuma kuti tifare henu tichidaro. Wakanga wanyatsonzwisisa kuti inini ndine mhuri yangu. Iyo wana mai mwana wakabvuma iye anga apiwa permission nani mai mwana ndamubvunza mubvunzo iwowo hauna kupindurira ndo zvandareva pokutanga kuti izvi zvakave zviri zvemisikanzwa saka misikanzwa kwayakukuparira mai wemwana vakanga vachizviziva kuti inini ndine mudzimai wangu ndine mhuri yangu. Warume wangani wananga wakadzi wakawanda? Inini ndakange ndisina mbodzira ndavapa. Tati warume wangani wana wakadzi wakawanda? Variko vazhinji. Wane formula here yekuita wakadzi wakawanda? Ndoti vanenge vachiri chido chavo chokuita. Ani anenge aine chido? Varume vacho. Saka iwewe kana uchitsvaga umwe mukadzi uine mukadzi uroda kuita sei? Inini handina kutsvaga mumwe mukadzi yaive girlfriend yekuti taisaka nyatsonzwasinzwaunodari anini aotiablessing zvekutaura izvi kuti uyo aiziziva kuti ndine mukadzi iyeyo aiziziva kuti yo ndine mukadzi ngatifare zvedu ndizvo asi makaita manaka kufara here kuita mana muchini chichini here kari munhu saka udati ndevani ndizvozvo mwana haraswe vachanga mai vacho vakasvita kumba kwavo mai wevana wai masikana nenyaya mukwashowo kwashowo akangwara zvese zvekuita mwanawo andiziva kuti mwana ari kuita zvakati zvaari kuziva ii ndi akangwara chindo ungazva kunanganawo ari kutauno ungarara ni mwana yamunhu kuti uchaita kugirikuri oita nhombo otonana basa naro aiziva kuti takarova kutaura here kukunyaa ndaida mukuziva kuti uyu watakura kawa ane mumwe mwana here mukadzi musikana saka iwewe uchaita hako bhuru rine mukadzi waro uku rinongondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu robva po rondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu robva po roenda panoita iwewo uchingoberekesa hako uchitaura nekuti ini ndine mukadzi wangu kuberekesa chiri tiri kutamba pamusoro iyi ndizvo zvakaita kuti ndinge ndiri kusapota mwana ndakanzwisisa kuti mwana tizvatinotika uchaita bhuru nekuti urindorara une mukadzi wako but waurindorara uku kuri ungondospoira wosiya waitisa pamiri woenda wodzoka kumukadzi wako woenda panext wondoitisa pamiri woenda panext uchidaro ndiwe bhuru munhu area wana wevanhu uchisiya vadi vanhumburisa nekuti iwe une mukadzi wako ndo zvauri kutaura kuti aiwa inini nekuti kana dei ndikanotamba nemusikana ngazi nemukadzi wangu zvandiri kutamba naye izvo kutotamba aita nhumbu hazvineiyo neni inini mwana wevanhu watospoira watopedza wako mukadzi ndee chaiyecha mablessing ari kuwapa handitanonzi blessing mablessing wauri kupiwa wakadzi raiti tingavege nenhumbu idzi nekuti intecheni yake tirikutoraakuti anofanira kutoti atoripire pakuru nekuti intecheni yake haanga asitorina neintecheni uyu aitofungwa ndaona murume iye achitoti ndiri kungofarawo hangu naye saka kana ndapedza kufara naye next wotsvaga futi umwe wekufara naye achienda achingodaro nekuti haana kana nyadzi pakudanana nevana wevanhu
right. I don't But it's only the blessing, Diagazin, Dagatai, and Dagatazo. Moses, yeah, I shall draw Rumi, Rimi. Ruchio, Rumi Murzia. Murzia. Could you ask over the Macum? I got on you get one of blessings. I got on tower of my sweet Nazi. In Zwaga, Soka. Who you wanna knew this symbol? The Sakatesar would wanna knew this symbol, and Mushama, Wanda Maria. You would be some Mumbai, my one of them. Inina, Napuru, Rayoka. Ah, this could be some Mumbai, my Pajiwan. Where's the Carora? I will not go over. Malan, who have busy Wamombeji? You, my. Simple. That's what I'm going to say.
I'm going to go to the house. Kupwanya musha wewanu zvisingazikanwa ndomombe nhatu idzo dzaurunzi ubati mbudzi mwana uyu anova usungirwa paanoberekwa ndombudzi nhatu idzo saka dare anova kubvisa chiimu komana uyu tichipedze tika iyo asi iwo iyo kai kunze komana akaona mumwe mwana here Right. Saka izvozvo ndozvo zvaungaona bvisa kune mwana wevanhu nekuti mwana wako anova kusungirwa ndinotenderwa kubvunza ibvunza ini ndaida kunzwisisa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichingorevi kuti I'm not sure. A man who is a cook, I think I see what he might kune damage, kune mashova, kune mbuzi dzemasungiro, kuno vakupi. Ndinofunga kubvunza bvunzwa yemuchinda akira. Haasi kuribiswa namambo. Ari kuputira wana wani. Kana achibvunza iye kuti zvamandi taura kuti mombe nembudzi dzinorewei ari kudzokera kumashure mombe yababa mombe yamai mombe yematyorwa dhameji zvemisikanzwa saka misikanzwa kwaya kuparira mai wemwana vakanga vachizvisiva kuti inini ndine mudzimai wangu ndine mhuri yangu warume wanga ani wanaga wakadzi wakawanda inini ndakange ndisina ngobvira ndavapa tati warume wanga ani wana wakadzi wakawanda variko vazhinji wane fomula here yekuita wakadzi wakawanda ndoti vanenge vachiri chido chavo chokuita ani anenge aine chido varume vacho saka iwewo kana uchitsvaga umwe mukadzi uine mukadzi uroda kuita sei inini handina kutsvaga mumwe mukadzi yaive girlfriend yekuti taisaka simba nyatso inzwakanga munomudari anini auti simba blessing zveutaura izvi kuti uyo aizviziva kuti ndine mukadzi iyeyo aizviziva kuti iwe une mukadzi ngatifarei zvedu ndizvo asi makaita manaka kufara here kuita mwana muchinhu chichinhu here kana munhu saka uda kuti ndewani ndizvozvo mwana haraswe vanjangavi mai vacho vakasvita kumba kwangu mai wevanoi vasikana nenge yamukwasvawo kwasvawo akangwara zvese zvekuita mwanawo anzviziva kuti mwana ari kuita zvakati zvaari kuziva iyi unzi akangwara chinda ungazva kunhananawo ari kuda muno ungarara nemwana yamunhu kuti utaita kugirfl oita nhombo wotonana nabasa nako aiziva kuti takarova kutaura here kukunyaa
Asikana nayo tetoche. Ngarure mwana mumwe. Sachete.
Kana yote tete wani muri mudare rechiwanga pamberi pamambo shua shua kadari muningine kana mwana wenyu kuti zvingodanana nemunhu angu ndiitise mwana ini imosi yazvakadaro I was like, Mnozizia asha zwa rume ile imi. Yeah. Ruchiwa roa rume mnozizia. Mnozizia. Onyanya kupindranya eto. Kuti uya azovure makumbu. Ane gato nyengeri wana blessing. Yes. Ane gato mtaora ma sweet nazi. Mm. I'm going to get a little bit of a Simbodi. Inzwaga Toka. Uyu, when I knew this Simbodi. Lusaka Tesara would when I knew this Simbodi and Mushama. Wanda Maria. You would be some mobile, my one of them. In Nina, did not go over a yoga. Wesa wakarora hauna kurora. Mwalanga kubisirwa mumbeji yumai. Simbodi. Zvikutanga kuzvinzwa pano. Ndakutaudira. Amura mwana wese ndosaka kuchinzwa kuti zvinopuka ngozi. Mwana uyu asakabisirwa mumbe yumai. Mwana uyu arikubisirwa mumbe. Ya baba. Wakabereka o mwana mukadzi uyu. Mwana uyu anofanirwa kubvisirwa mombe. Iye madamages kupwanya musha wevanhu zvisingazivikanwi. Ndo mombe nhatu idzo dzaurikunzi kubva. $100 yema cost. Ema samoni mari zwa bisa. Unozvi bisa rini. Ina ina kutsikana nemutombo wechakati. Ia ngoyo anogara kwa Zimbabwe, pano vakubuda munhu arikubuda papi. Useva ru. Unobva unogara kupi hanzi unogara kupi kwa Isiyani. Parishe kutasi. Kwa hauna kwa hauna mambo mtaza mambo mtaza zvinetsi iyo ibviri kwa hauna tinosvika kwa mtaza tinoya tichikudi tichitora zvinhu izvozvo saka isusu takupa
date rekuti udi ubvise kuti tikasike nyaya yako nekuti tirura kuti nyaya yako ikasike 1 week to pay. Handiti 1 week to pay imimi dzokai after 1 week ikasina tutende tindotore kuhauna zvinhu izvozvo handizvikwanisi tanga right tapedza tigarambe tichidi tichitaura nemunhu asi uda kubatsirika tapedza pane chambo chakuma kudariuka tatopedza chisimukai muende 1 week to pay. Right. We meet after a week. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom-printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe.